chokwadi kutenda, chokwadi choratidza pachena, pinda munyaya moyo wako poneswe, tariro parwendo simba plus vinorema, Bible Truth Podcast, rudo rwamwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi, famba imo chokwadi, patana inesu, chokwadi chichakusunungura. Mfundisi. Murambo masiniri. Makadi mfundisi. Tinofara murando wamari murwadi. Ndosunura. Ranga riri sevhiki. No, it was a pleasant week. Still a pleasant one. Oh, good. So tinotenda Mwari. Mwari ndiye muchengeti anditika. Chokwadi ya. Yes, otherwise takaparara. Alright, mfundisi. Yes. Takaita hurukuro panapa. Hurukuro yanga ichiinda nechivi chokutanga. Chivi chokutanga tikati chakaitwa naSatani. Ndiye wakavamba chivi. Yes. Ari kudenga. Yes. Ndo paita chivi, Mwari akamuvhumira kuita chivi. Mukati Mwari unopa vanhu sarudzo. Yes. Chero sarudzo yacho hayo ichizoita kuti zvinhu zviparare zvose. Ndo kutaura kwamakaita isarudzo inopiwa naMwari. Alright, mfundisi, nhasi toda kuti tibvunze timbokurukura. Yes. Nenyaya imwe cheteyo yochivi. Asi toda kuti titarise takanangana nomunhu kuti icho chivi chaSatani chakazoendawo kumunhu sei. Munhu wakazopindawo muchivi sei. Toda kuti wisise nhasi mfundisi. Alright, mfundisi, munhu wetinenge tichitaura nezvake kana tichiti kutanga kwechivi kuvanhu ndiani? Okay, kana tikanga tasvika panyaya yemunhu wokutanga watiri kudhiskasa nezvake achiendesa chivi kuvanhu ndi Adam. Ndi Adam. Warada kungoti Adam, which is declared as the first man on this planet. The word Adam rinongoreva kuti mankind. Izvozvo tinozviudzwa neBhaibheri kuti Mwari ndiye akamutumidza zita rekuti Adam. Regai ndiverenge verse Genesis chapter 5 verse 1 inoti iyi ndiyo bhuku yamarudzi aAdam, musi waakasika munhu. Mwari akamuita nemufananidzo waMwari. Wakavasika murume nemukadzi, akawaropafadza, akavatumidza zita rinonzi munhu musi waakasikwa. Alright, mfundisi. Yes. So ndi Adam zvinongoreva kuti munhu, mankind. Mankind. Saka Adam ndiye wakatanga. Yes. Alright, chivi chaAdam chakabva kuna Satani. Chivi muri kuti Adam wakatadza kana kuti regai timbotanga toti alright, wakatadzei Adam, chivi chake chaicho chaiva chokudii? Makataura kuti Satani chivi chake chaiva chokudada, chokupandukira hurumende yedenga. No, Bible inotaura kuti Adam when he was created, Adam akapiwa mutemo waifana kuchengeta. So now kana tichitaura kuti paitwa chivi, panofana kunge pachikorwa mutemo. Chivi chiriko, asi hachitaurwe pasina mutemo. So rakatimbotanga kutsvaka pfungwa idzodzo kuitira kuti understand it's a deep concept inotaura neshoko raMwari. 1 John chapter 3 verse 4. 1 John chapter 3 verse number 4 inoti mumwe nemumwe anoita zvivi anodarika murayirowo, nokuti kuita zvivi ndiko kudarika murayiro. Saka tikanga tangoda kupinza nyaya kuti Adam akaita chivi,
panofanira kunge paine murayiro wakadarikwa. But murayiro usati wapiwa Adhamu, zvivi zvaivako kare, because takanga tatotaura kuti Adhamu anga atadza. Adhamu paari kusikwa chivi chavako, but iye haagone kunzi aita chivi ichi asina kutyora murayiro. You get the concept? Nekuti Bhaibheri rati mumwe nemumwe anoita zvivi anodarika murayiro, nekuti kuita zvivi kudarika murayiro. Pfungwa iyi inotsanangurwa naRomans yandiri kutaura kuti Adhamu paakasikwa chivi chaivako, asi chivi hachigone kuverengerwa Adhamu kana asina kudarika murayiro. Right. Bhuku raRomans rinotsanangura pfungwa iyi. Romans chapter 5. It's a very important concept. Verse 12 iri kutotsanangura process yemafambiro akaita chivi chichiuya muna Adhamu. Saka zvivi zvakapinda munyika nemunhu mumwe, nerufu rukapinda nezvivi. Saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nekuti vose vakatadza. Nekuti murayiro usati wavapo, zvivi zvakanga zviripo panyika. Nekuti Adhamu anga atodzingwa. Genesis chapter 1 ichitanga kutsanangura inoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika, nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Riri kunzi rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika ndo chivi, the devil himself. Because the word that is used in the Hebrew language ndi koshek. Koshek zvinoreva wickedness. Saka Mwari paari kuzoti chiedza ngachivepo. First John chapter 1 vaitaura kuti chiedza chaiva shoko raMwari, rima harina kugona kuchikunda. So we see also kuti Adhamu paari kusikwa zvivi zvakanga zvatovapo panyika. Ndozvitaura nevhesi pana kuti nokuti murayiro usati wavapo, murayiro usati wapiwa, zvivi zvakanga zviri panyika, asi terai, inobva kuti asi zvivi hazviverengerwe munhu kana pasina murayiro. Alright, mufundisi, maybe musati mati GK muri kuverenga Bhaibheri riri kuti murayiro usati wapiwa zvivi zvanga zvapo. Maybe kuda mukapatsanangura nokuti ka zvivi hazvingavipo kana pasina murayiro. No. Zvivi zviriko, but iwe hauverengerwe chivi kana usina kutyora murayiro. Saka principle inoti iwewe kana watyora murayiro ndipo saka vhesi yati mumwe nemumwe anoita zvivi adarika murayiro. Saka kutiti Adhamu akaita chivi ane murayiro waakatyora. Murayiro zvivi here? Murayiro handi chivi. Romans chapter 7 verse 7. This is very important because now that's where we are having problem with the subject of law and grace. So when we don't understand what was happening to Adam, we will never even understand the plan of redemption. Why God wanted to redeem him. Why God also wanted to redeem men using Jesus. So now, verse pana Romans 7 verse 7 inoti zvino tichati chinyiko, murayiro zvivi here? Murayiro chivi here? Inobva kuti haisva. Murayiro hachisi chivi. Inobva kuti asi handaiziva zvivi kana murayiro usaivapo. Handizive kuti kune chivi kana pasina murayiro. Dai Adhamu akasikwa akasapiwa murayiro, anga asingazive kuti iye aizoita chivi. Saka mukaverenga Adhamu paari kusikwa, chivi chacho chatotanga kudenga. The originator is the devil. Ndiye muvambi wechivi, ndiye anga atanga rebellion in heaven. Pari kusikwa munhu ari kutosikwa. Ndisaka Romans iri kuti asi murayiro usati wapiwa, zvivi zvanga zvagara zvatovako. Nekuti Satani anga atoita rebellion kudhara, but chivi chaisagona kuverengwa muna Adhamu kana pasina murayiro. Saka Mwari paakasika Adhamu nawo akamupa murayiro here. Akamupa murayiro kuti iye agona kuzoverengerwa chivi paari. Genesis 2 verse number 15 na 16 na 17. Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa munda weEdheni kuti aurime nekuuchengeta. Jehovha Mwari akarayira munhu. Murayiro, kurayira unoita nemurayiro. Akarayira munhu, parurayirwa munhu akati ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nekuti nemusi waunodya uchafa zviro kwazvo. Ndio murayiro. Saka murayiro uyu wakapiwa Adhamu. So Adam was given the law.
kuti kana akazotyora murayiro uyu agone kunzi iye ane chivi. Iwe kana uri mugadheni muno mandakuisa because vese yati akaiswa mugadheni ufidini kuti aurime nekuchengeta. Zvauri mugadheni uchirima uchichengeta usazodya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Musi waunodya unofa, you die because murayiro zvirufu. Saka Mwari akaintroduce the law kuna Adamu kuti imuchengete. Akasangodya pamuti uyu iye haafa akaita chivi. He remains perfect. Saka murayiro zviviri haisva. Asi andaiziva zvivi kana pasina murayiro. Saka akatarisa murayiro uyu unomuudza kuti ukadya kwaane chivi wapinda muchivi. Saka murayiro is a protection. Uri kupiwa is a protection to protect us so that we don't fall into sin. Alright. Saka isusu tiri kuti chakatanga murayiro chivi chisati chavo. Nekuti haungaiti chivizve iwe usina murayiro unotyora. Yes, saka chakatanga chivi. But kuti vanhu vazive kuti chivi chinoexista, murayiro ndo glass rinoratidza munhu kuti kune chivi. If you want to know kuti kune chivi unotarisa murayiro, because kana pasina murayiro haufi wakaziva kuti uri muchivi. Okay. Saka you can live in sin until the law comes. It then tells you kuti you are in sin and the consequences are also reflected by the law. Mutemo unobva watokudza kuti uri muchivi ende zviro kwazvo haurarame uchafa. Mutemo haukuponese, mutemo haukuendese kusalvation, mutemo unongokuudza your condition, ubva wakuudza nemaconsequences auri. Saka Adamu akaudzwa kunzi murayiro wandakupa uri kukuudza kuti ukadya muti uchabva wafa. Saka Adamu apiwa murayiro. Yeah. Anditi haana kunge atadza zviada paakapiwa murayiro. Yes. Nokuti saka toti murayiro ndo wakatanga kuti uye munhu wozovhuna murayiro woita chivi. Aya kana zvatiri kutaura ndozvataura nevhesi Romans 7. Ese ndizvo Mudhara usarasi. ungangotadza sei pasina. Kakativerenge vhesi zvakanaka. Alright. Romans 7 is a very important verse. Zvino tichati chinyiko murayiro zviviri haisva. Kana pari panyaya iyi pada kuti tinatsotsanangura because ndo pari kutorasika vanhu vese today, ari kunzi maprophets of today, ari kunzi mamen of gods of today, maevangelists, mapreachers vari kuparidza nyaya yegrace excluding the law. Murayiro hauna dambudziko munyaya iyi. Ndozvizisa. Murayiro hauraye munhu. Murayiro ndizvozvo. Murayiro hausi chivi. Ndizvozvo. Ndizvo nevhesi murayiro hausi chivi. Hausi chivi ndizvo. Saka hauna kuipa. Mina ndikuverengere vhesi. No, ndoda kuti ndikunzwa zvamuda kuti ndoda kuti kana ndangobhurasha hamuchadzoke futi kusaka murayiro. Ndoda kuti ndibva ndangopedza. Vhesi 12 inoti pana Romans 7. Romans 7:12 inoti naizvo murayiro mutsvene. Ndizvozvo. Kuroti because God is holy. Murayiro wakapiwa naMwari mutsvene. Murayiro mutsvene. iNew Testament kutodaro murayiro mutsvene, mutemo mutsvene, wakarurama, wakanaka. Ndizvozvo. Saka murayiro hauna dambudziko munyaya iyi. Ndoda kuti ndikuziva mubvunzo wenyu kuti saka chakatanga chii murayiro here. Adamu paari kusikwa, remember ndakatsanangura inini kuti even in heaven Mwari ane inonzi foreknowledge. Anoona zvinhu zvisati zvaitika. Ndobva aona chivi chichiuya, ndobva aona pachichaitika. Saka Mwari ndobva aita ndobva agadzira inonzi the ark of the covenant. Paark of the covenant ndobva aisa murayiro ipapo. Satani akanzi nevhesi patakaverenga kuna Ezekiel aifukidzira areka pane mutemo. Murayiro zviviri haisva vhesi, asi handaiziva zvivi kana pasina murayiro. Saka murayiro unokubatsira kuti ugone kuziva chivi chiriko, but hatichife takachiziva kana tisina kuona murayiro. Vanhu vasingaparidziri unzi usaba, usauraya, they will live by stealing, by killing, vachitoti in their conscience this is good, well convinced kuti kuuraya munhu kune basa rei. Until the kuroti chivi chitoriko. Saka chinotanga chivi murayiro ndo unouya. Murayiro unouya nekuti nyika yaane chivi. Adamu ari kupiwa murayiro wayo because there is sin already. Kwato ndisaka vhesi yati muti waenze kuziva zvakanaka nezvakaipa. Because zvakanaka nezvakaipa zvaa zvatoko. Adamu angata, saka chakatanga chivi.
ndisaka vhesi ichiti murayiro usati wapo. Ndaverenga Romans 5. Alright. Zvivi zvanga zvatowapo kare. Alright. Saka apa tiri kutaura kumunhu. Handiti. Hatisi kutaura from the kutanga even kwana Satani. Handi mati ndio patiri kutangira pamunhu today. Ndizvo tiri kutangira pamunhu. Totsanangura pamunhu. Saka kana todaro. Tiri kutaura pamunhu. Saka ibodzi ndichibvunza universal kuti iye kuti Satani azotadza kureva kuti murayiro wanga uri chi? Ndizvo wanga uri. Murayiro wanga uriko. Alright. Ndizvo sha. It's okay. Alright, mufundisi. Chivi chaAdamu ndiche kudi. Handi mune murayiro nekumi. 10 commandments. ChaAdamu ndechipi? Chivi. Chetinoti chaAdamu ndechichi. Right, Adamu paakanodya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa naEve vanga vatyora. Ndoda kumboti mubate Adamu chete. Ndichabvunza panyaya Eve apo. Chiwa. Ndo pane nyaya. Chivi chaAdamu chaakaita ndechekusateerera Mwari. The commandment of God. Mwari anomutsanangurira kuti atadza chi chaaita. Handiti. Rega ndiverenge, though there are a lot of factors, but Mwari akasotsanangura dambudziko raitika. Adamu anga apiwa mutemo uri clear. Chivi chake ndechekutyora mutemo wapiwa. Ungadya kumichero yemiti pamunda, asi kana uri muchero womuti uri pakati pemunda usaudya, nekuti musi waunoudya uchafa. Saka Mwari paakasvika achitaura naye akamutsanangurira chaatadza. Ngandiverenge vhesi iyoyo. Genesis chapter 3 verse 17. Kumunhu Mwari akati, zvawateerera inzwi remukadzi wako ukadya muti wandakakurayira ndichiti usadya, zvino nekuti wadaro nyika yatukwa nemhosva yako. Alright. Ndo chivi chake. Maverenga zvakanaka. Nyaya yake ndiyo kuteerera mukadzi. Ndo chivi chake. Achibva adya. Saka chivi chaAdamu kuteerera mukadzi. Munhu une chivi chokudya muchero chokutora Eve. Handizvo iro. No. Zvataurwa. Ivereka. No. Alright. Kuteerera mukadzi kwangu kusina kuipa. Dai akangoteerera akasadya. He was not going to be condemned. Nyaya iri pakuti vhesi Mwari amutiwo. Zvikuteerera. Ngativerenge vhesi. Alright. Kumunhu akati. Kumunhu. Kuna Adamu. Zvawateerera inzwi remukadzi wako. Wateerera zvaataura. Ukadya muti wandakakurayira. Ndichiti usadya. Iwe dai wateerera zvaataura, ubva warega kudya hazvina dambudziko. Kuti nazvo zvataura but Mwari akati tisadya shamwari. Adamu akateerera, of course. Ateerera zvataurwa, he was convinced kuti no, I must eat. Chivi chake chaiuya pakudya, kuti Mwari ati usadya, iye akazonodya. Okay. That's where his sin was. Alright. Yes. Ko Eve, maybe kuda mukamboverenga paEve pari kunzi chii? Right, Eve haana kuita chivi, Eve akanyengerwa. Saka haana kutadza. Eve haana kunyengerwa. Ngativerenge mavhesi. Ko Adamu haana kunyengerwa. Haana kunyengerwa, akateerera, akaita nekuda. Eve akanyengerwa, saka ndoda kuti ndiverenge zvinhu. Saka mukadzi haana kutadza. Haana. Mukadzi haana kutadza. Mukadzi akanyengerwa, he was deceived by the serpent. Rega ndiverenge mavhesi anotsanangura izvozvo. Bhaibheri ndozvanotaura. Mukadzi haana kutadza. Mukadzi akanyengerwa. Mufundisi, imi ndikauya ndikakunyengerai imi. Mukandoba ndakunyengerai. Mune musina kutadza. Ndikanditoprova izvozvo. Handi bhukurire. Alright. Rega nditsanangure mibvunzo yenyu yese ndikupe answers. Alright. Ngandanda verenga 1 Timothy chapter 2 verse number 13. Nokuti Adamu akatanga kuumbwa atevere Eve. NaAdamu haana kunyengerwa, asi mukadzi akanyengerwa akapinda pakudarika. Saka mukadzi Adamu haana kunyengerwa. Kunoti Adamu akaita by choice. But mukadzi akanyengerwa. Wedire kuti kunyengerwa muchirungu not deceived. He was deceived. Kuudzwa zvinhu zviri wrong. Then wozvitenda. Uine conviction kuti ndakuita zvinhu chaizvo.
because mind kuti nyaya yemuti uyu payakataurwa kuna Adhamu, Eve anga asipo. Eve akaudzwa nyaya yemuti naAdhamu. Mwari akataura naAdhamu nyaya yemuti uyu. Ndosaka vhesi even Mwari paakava achikonfranda maissues haana kukonfranda Eve. Mwari akaenda kumunhu waakanga aisa mumunda. Mukatoverenga vhesi inotsanangura muprocess Mwari achitouya vatadza. Verse 8 vakanzwa, Genesis 3, vakanzwa inzwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nemukadzi wake vakandovanda pamberi paJehovha pakati pemiti yomumunda. Jehovha akadana munhu akati kwaari, uripiko nhai munhu? God was confronting man. Inzwa. Iye akati, ndanzwa inzwi renyu mumunda, ndikatya kuti ndakanga ndisina kusimira ndikavanda. Iye akati, ko ndiani kwakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kanhi muti wandakakurayira ndichiti usadya? Mwari haasi kutaura nemukadzi. Uyu akabva ndiye akaendesa nyaya kumukadzi. Inzwa. Iye akati, munhu akati, mukadzi wamakatipa kuti ndive naye ndiye akatipa zvomuti ndikadya. Hayo ndikuti akuisa nyaya kumukadzi. Mwari anga asingataure nemukadzi. Mwari anga asingazivi here munhu adya. Mwari angaona zvinhu zvese zvichiitika. But Mwari akati ina handitaure nemukadzi munyaya iyi. Ini ndinokonfranda munhu wandapa responsibility yezvinhu. Alright, mufundisi. Saka Adhamu Saka dei kuri kuti Adhamu. Tine mubvunzo yatisatapindura. Tinoda kuti tiende ikoko. Saka chekutanga tinoda kuti vanhu vasazoti hamuna kupapindura. Pekutanga tiri kutaura kuti munyaya iyi Eve akanyengerwa, Adhamu ndiye akapinda muchivi. That's why he is confronted by issues. Because iye akaita by choice. Eve paanga ari kudya aifunga kuti maybe pamwe baba havanotipa information yakakwana. Saka Satani akatamba naEve munyaya. Eve akaenda akuti muchero uyu taupiwa wakanaka. Adhamu akanatsora kuti munhu arasika uyu. Vhesi inotaura kuti Eve akasvibiswa ndangariro dzake. Eve akasvibiswa ndangariro dzake naSatani. Ngativerenge Vakorinde wekutanga chapter 11. Paul ari kutsanangura pfungwa iyi. Let me read that. 2 Vakorinde chapter 11, 2 Corinthians chapter 11 verse 2. Inoti nokuti ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari nekuti ndakakukwanisai nemurume mumwe kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Ndiri kuita godo kwamuri nekuti imi munoziva sekereke ndakukwanisai kuendesai kune murume 1 anova Kristu semhandara yakachena. Anobva ati, asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Eve nemano ayo, zvimwe inzwai, saizvozvo ndangariro dzenyu dzingasvibiswa dzikatsauka pakururama kwokuchena kwomwoyo kuri kuna Kristu. Saka the mind of Eve was perverted, was darkened by the devil muconversation. Bo Satani aizanganisa nhema, ndo inonzi deception. Nhema nezvokwadi. Nhema. Eve akatadza kudissecta semukadzi nyaya. Ndosaka Satani asida kuita dare kuenda kuna Adhamu, because Adhamu anga ine first hand information. Ainzwisa instruction iri pamuti. Saka kuna Eve because anga ari secondary person munyaya iyi. He then darkened him. Akamusvibisa ndangariro dzake. Eve paita zvinhu izvi was so convinced. She was so convinced kuti this is the right way. Adhamu dai asina kudya muti. Adhamu dai asina paitwa reconciliation. Because it was not a fair game. Ndo panopinda mavhesi anoti Mwari akaregera hake kurangarira nguva dzekusaziva. Ndosaka muchiona Eve even paakaudzwa nyaya. Unoziva ukaverenga nyaya yacho. Eve paakakandirwa nyaya yaNadhamu. Let's go ipapo muaccount. Eve akakandirwa nyaya yaNadhamu kuti mukadzi wamakandipa inzwai. Munhu akati mukadzi wamakandipa verse 12 kuti ave neni ndiye akandipa zvomuti ndikadya. Jehovha Mwari akati kumukadzi, chinyiko icho chawaita? Mukadzi akati, nyoka
yakandinyengera ndikadya. Kandanyengerwa nenyoka. Inzwai. Jehovha akati kuna nyoka, zvawaita izvi watukwa. Muruza zvikuita Mwari. Mwari haana kunyanya mukatasa munyaya yemakaundi, Mwari haana kunyanya kurwana nemukadzi. But ko haana kutukwa here ivi. Ngativerenge, inzwai maitira kati account. Let's read the account. Jehovha Mwari akati kunyoka, zvawaita izvi watukwa. Inzwai, chatukwa chiapa inyoka. Kupfuura zvifuyo zvose nekupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya gurwa mazuva ose kwoupenyu hwako. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, napakati pemukadzi nerudzi rwemukadzi. Iye ucharuma chitsitsinho, iye achapwanya musoro wako. Kumukadzi akati, ndichawanza, inzwai, zvikuru kurwadziwa kwako pakutora mimba kwako. Uchabereka vane kurwadziwa, kuda kwako kuchava kwomurume wako, achava ishe wako. Mukadzi haana kunzi watukwa. But akunzika kuda kwako. Mukadzi akanzi kubva nhasi because iwe haugona kuita madecisions. You can't, you are easily deceived. Mwishi, gara kuna Adam. Because Adam ndiye ane maissues. Saka ndiye ishe wako iko zvino. Hauchafambe uchienda kwaunoda. Because by this time Eve haigona kutosiya Adam woenda. Adam muaccount Adam haana mubvunzo kuti wanga uripi. Because she had all this right to go around. Anga asikwa vari nyama imwe, she could make decisions asina kuconsulta. But now hauna chaunoita usina kutaura nemurume wako. Even this principle applies even in homes. Hapana chaitwa nemunhu anonzi mukadzi wako iwe asina kuconsulta. But aikanzi acharwadziwa ka. Kurwadziwa kuti yanga isiri case yekuti watukwa, kuti watukwa. Yanyaya kuti nyika yane marwadzo. So of course now you are getting in a world with pain, you are going to have pain. Alright. Saka mufundisi muri kuti mukadzi haana kutadza izvi. Mukadzi akanyengerwa. Akapinda muchivi. Saka akatadza. Ndikuti akati kuti ndoko yakunonzi nevhesi. Ikandiverenge vhesi. Handiwadziya muri wembavha waba. God would have come and also deal with the issue in a just manner. Because kune mavhesi akafanaya. Saka muri kuti paizoita kuyanana. Yes, paiva nekuyanana kwaitwa kuchiyananiswa because Adam dai akamira muprinciple mavhesi aya aiapply kuna Eve. First Acts chapter 17 verse 30, naizvo Mwari akaregerera ake kurangarira nguva dzokusaziva, zvino anorayira vanhu kwose kwose kuti vatendeuke. Saka Eve because anga aine information yanga ainayo imwe asina munyaya iyi, zvinoratidza kuti Adam haana kuita basa rake. But Eve wakataura kuti Mwari wakati tisadla. Eve akataura zvinhu zvisina kutaura naMwari. Hatigona kuti Eve akatanga kunyepa asati adya, because kuti Eve atanga kunyepa ainyepa kana ane chivi. Because conversation iripo pana Genesis 3 yakaitwa before sin. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakaitwa naJehovha Mwari, yakati nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yemumunda. Ichokwadi here kuti miti yese yemumunda idyiwe. Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti pamunda, asi kana iri michero yemuti pakati pemunda, Mwari akati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. That's serious. Eve ane wrong information. Mwari haana kuti chivi chinouya nekubata. Mwari achitaura naAdam akati, ungadyako michero yese yemunda, asi kana uri muti wemuchero pakati pemunda, rega kudya kuti urege kufa. Saka Adam aigona kutoona Eve vakabata. Alright. Pakasapinda chivi. Mufundisi. Yes. Imi munombokureketa muchiti zvinonzi apa chirevo, apa zvishoma, apa zvizhinji, apa zvizhinji, apa zvishoma. Izvi zviri kutaurwa naIvhi izvi zvokuti takanzi tisabata hazvisi zvimwe here zvakuwedzerwa. No, Ivhi aizviwedzera kubva kupiko, atanga kusangana nenyoka. Zvasina nidhi yekuti awedzere kunyoka. Aitotsanangura with ndisaka vhesi chiti akanyengerwa anga atori well convinced. Alright. Saka akatotonga kutofunga kuti maybe since ndakaudzwa naAdam there is another information that I don't have. Saka munhu akamuti tisabata ndiAdam. NdiAdam ndiye akamuti. Anga akaitotika kuti vapresident. Kandizvozvo Adam akanga ayo kandi kuti but Adam haana kuisa shoko raMwari rese. Munyaya. Ndizvo zvinoreva. Akataura akaitawo zvokurayira mudzimai. Ndizvozvo.
akaitawo zvaaita kumudzimai wake, but tiri kuti yes, because why Adam aiparidzira Eve, because Mwari akanga atsanangura kuna Adamu why this tree is there, because great controversy yanga yatanga, hondo yaSatani naMwari yanga yatotanga. Adam was well informed, that's why the devil never bothered to go through. Munoziva, do you know what even Eve akuenda akanotaura naAdamu, haasi Satani, akanotaura naAdamu ndi Eve, because Eve paakadya muti akaticheka ndinotsanangura. From that moment she had become also a medium of the devil, whose side had been taken. Dai Mwari vaiva vachiita justice, probably I don't know if Eve was going to say Lord forgive me, pamwari aitarisa maissues akati wanga usina information yako kana ndinokuregera, let's go, because chivi chaifanira kutanga kuverengerwa munyika kana chapinda naAdamu, because ndiye anga akatakura marudzi ewanhu. If God was going to decide, maybe he was going to destroy Eve and say I'll create another woman for him, or God was going to say no, you learn from this, or God was going to kill her Eve. Eve was what justice ya Mwari. Alright. From that moment. Saka mfundisi ndinenge ndakanganisa here ndikati vakadzi vanotariswa kuburikidza nevarume vavo, ndizvo ivo havangamiri panzvimbo. ndizvo kandikuverengere vhesi rindaro, hapana chamakanganisa. Saka vakadzi havafaniri kuparidza bhuku ndozvarinotaura. 1 Chronicles 11 verse 7. Nokuti murume haafaniri kufukidza musoro zvaari mufananidzo wokubwinya kwaMwari, asi mukadzi ndiye kubwinya kwomurume. Mukadzi iglory of man, iyi ndiri glory of God. Kaura kuona zviri Mwari unoona through men, kaura kuona zviri murume unoona through mukadzi wake. Saka mukadzi wake ireflection yangu. Saka ini mukadzi wangu zvandomuparidzira ndozvaanotaura. Saka muchida mharidzo munotora from me, because I'm the first hand information. Alright, mfundisi. Saka apa muri kureva kuti zvamaverengapo ndonga zviri kunzi pakawa Adamu ndo pakanzi vanhu vawa. Ndizvozvo. Wana havana kudonha pakadya Eve. Ndosaka vhesi 7 Romans yataverenga yati zvivi zvakapinda munyika nemunhu mumwe, 1%. Muri kuti kumunhu, Bhaibheri ramaverenga mati kumunhu wakati. Ndizvozvo. Saka mukadzi havasi munhu. No, ari kupiwa paprefix, ari kutanga kutaurwa, arifanira kunge ari pamberi, because uyu mind kuti Eve akabva pamunhu, pambabvu yemunhu ari munhu. Saka pakasangana Mwari akati muri nyama imwe, usafunga kuti uri chimwe, iwe wadzokera, kana uchiona uyu inyama yako, uri chinhu hani nauyu pawakakiretwa, uri Adamu iwewe, uri ushu, ndakuburitsa pana uyu kuti mugone kuita procreation, mugone kuproduce, ugone kubatsira uyu kuburitsa marudzi ari maari. Alright. Saka zvinoreva here kuti mufundisi panyaya yechivi ndopatiri vakadzi kudzikinurwa kwavo kunouya kuburikidza nevarume vavo. Kandizvozvozve havangazvimiriri voga. Ndisaka kuBhaibheri rinoti tichava vanakomana vaMwari. Even uri mukadzi unonzi mwanakomana waMwari. Zvoreve izvi. Ndizvozvo, because you are part of men. Chinoverengwa naMwari murume. Alright. Is the man. Regaiti kuidzikisa. Ndizvozvo ndikuti ndozvinoswa neBhaibheri. Ndozvizisa. Ndizvo. Ndikuti regaiti vanhu vangazoti takunyanya kutaura dzemadzimai. Mukutya wanhu here murambo. Makuvhunduka zvinotaura nevanhu. Nyika inofanira kudzidziswa. Nyika inofanira kudzidziswa the truth. Hapana wanonzi wanhu. Kana pane mumwe ane handisi free conversation, kana pane mumwe ari kuti zvatiri kutaura izvi zviri wrong, ngauye agara. Ndiye anowa muri kuvhunduka muchiti tiri kutaura zvinhu zvakanyorwa zviri scriptural. Ndisaka tichiwerenga, ndisaka Bible truth. This is the way of God. Saka chivi chakauya kuburikidza naAdamu. Yes. Handizvo zvatataura ka. Ndizvo zvatataura. Saka tikati chivi chake ndechekusateerera Mwari. Handiti. Chokusateerera Mwari mungati here wakava nevamwe vaMwari. Ndizvo zvazvo. Ndizvo. Ndizvo zvazvo. Alright. Mufundisi. Chivi ichi munhu achisikwa akasikwa akaperera. Ndizvo here. Sezvatakangoti paSatani makati wakasika akaperera. Ndizvo zvazvo. Ndobva changozouya. Saka tingati here
chivi chomunhu chiri kuuya nezvakavanzika zvamakati mistiri zviya kana kuti chiri kuuya nokuda kwasatani? Chivi chomunhu chiri kuuya nokuda kwasatani. Alright. It's clear kuti vari kupidzwa muchivi nasatani. Alright, mufundisi, mataura kuti Eve wanga ari munhu ari innocent. Wanga ari munhu wanga asina mhosva, asinga aida kutsanangura nyoka kuti shamari munomunda tinorarama so. Saka imi mufundisi, Mwari abona kuti Satani watadza. Takaitaura paya. Akati Satani tomupa choice yake. Asi zvisikwa izvo zvakaita sevanhu. Nokuti iyi hondo yaMwari naSatani yechivi. Kosei kuisundira kuvanhu. No. Mwari haana kusundira hondo kuvanhu. God did well in this whole event. Why? Because chekutanga pachatiri kutanga kutaura chekuti even Mwari audza Adam kuti musi waunodya muti uchafa. Zviro kwazvo. Adam haana kufa. Adam still existed after that moment. Aifana kufaka. Dai Mwari akauraya Adam, then this thing was very unfair. It was a matter of time. No, haana kufa. Hakusi kufa Adam, kuzorora. But mufundisi. Kuzorora risi rufu rwakaitwa naAdam. God allowed him to rest. These are the zvatobvunza itifambe name. Kana toverenga pana zvakazarurwa mufundisi. Hanzi muvengi wokupedzisira achaparadzwa ndiko rufu. Ndizvo saka ngatitsanangurei process. Kana moti okay, tiri kutaura kufa kwetiri kutaura uku ndokwakaita Lazaro. Asi kuchinzi munhu unogona kusi kufa, kuzorora, kurara ikoko unozomuka unenge warara. But zvakanzi musi womuchaudla but hawana kufa kamusi wacho. But kuna Mwari tati musi wacho hawana kufa. But pane chakatofa. Musi kuna Mwari wakasiyana nemusi wenyu. No, musi iwoyo pakatoita rufu. Musi wavakadya pakaita rufu. Musi wakadya Adamu naIve kwakaita rufu. Rufu rwani? Saka ngativerenge. Rufu toziya sei kuti pakaita rufu. Rwegwai? Ngativerengei mavhesi. Pane chakatofa chakaexperience rufu musi iwoyo. Chisiri Adamu. So it was a fair game. Asi Mwari ungati imipe musadya. Mwari angati pamunodya munofa. But havana kufa, pane chakafa in their place. So they were allowed to continue existing. But Mwari ndobati because there is now sin in the world. Mwari akatomutaurira Adamu kuti nyaya yapo panapa iwewe unofana kuzorora, unofana kufa uchidzokera kufu. But the mystery was revealed in time. There was also a room yekuti Adam aramba achirarama forever asingafi aine chivi. That room was also there. But Mwari akati no, because he is a sinful man, in his stature iri dust, akaita chivi kwaari is vulnerable because chivi chauya nechirwere. Because Mwari akatomda kuti nyika yatukwa yakukuberekera minzwa neutunga mbeva urwere. Saka chivi chagona kurwarisa nyama yako. Saka Mwari akaona kuti munhu because chivi ichi nyama yake iri wiki because idust, akarwara, akaramba achirarama achirwara, you live in pain forever. So let's allow sleep, kuti kana arwadziwa nyama yake yaneta azorore. Saka pakaregere kunyorwa kunzi musi womunoudla pachafa. Amati pane chichafa apo. Ngativerengei. Aiwa iyi ainzi plan of redemption ka. Mwari angasina need yekuita review anything. Mwari akaona nephonology yakakaisa zvinhu zvese in place. Kuti munhu nhasi even when we preach the gospel we are happy, we are excited because the provision is there for us even to live forever. Saka even patinotarisa chiri kunzi rufu today, we are not worried because we know it's not death, it's a sleep.
So I've never seen a dying man who believes in Jesus, who is sorrowful when he dies. Unotounganidza mhuri yako wototi, ladies and gentlemen, comrades and friends, it pays to be ready. Now I rest. Let's meet on resurrection morning. Saka hamuna kusiyana zvino yava vanoti they have passed on. What do you mean? Havi language yekuti havangodarika havana kufa. Ndizvo kuitika isusu kana tikanga tarara hatina kudarika tichienda samwe, tazorora tichimakuva matinonovigwa kuti tizomira rumuko. We are not passing to another life. We are resting for this life, waiting for the resurrection for the next life. Saka tafa. Saka tazorora. Bhaibheri hariti tafa, rinonzi rufu nebhaibheri, kufa uchirega kuzomuka zvachose. But Bhaibheri iroro chete rwakaitwa naJesu. But riri kutaura rufu rwechipiri kabhaibheri. Eka iroro ndoro rwakaitwa naJesu. Iroro rinonzi rufu rwechipiri ndo rufu chairo. Rwokutanga runoitwa nevanhu kurara. Bhaibheri rinoti kurara, hariti rufu. Alright, mufundisi. Regaiti nguva yedu inogona kunge. But ndinoda kuti titaza kuti issue here kuti pane chakafa musi. Alright. I think it's important that we understand kuti okay. Chaka experience rufu chete. Alright. Ndi Jesu. On this day Jesus was promised. The plan of redemption was revealed. Pause verse 15. Nyoka yakatotsanangurira. Anditi ndichaisa ruvengo pakati pemukadzi napakati perudzi rwako nerudzi rwake. Iyi inonzi reconciliation by enmity. Mwari akati mukadzi uyu, because iwe wamunyengera, akutenda iwe, saka kuti zviite zvakanaka ndakuisa enmity pakati pako nemukadzi, kuti reconciliation iite by enmity, kuti mukadzi uyu akufanira kuita sarudzo yekuti kana achida iwewe anovenga inini, kana akavenga iwewe anoda inini. Hapasina neutral ground. Enmity will help. Ndozvandakuita. Then ndoisa rudzi rwemukadzi, mukadzi achaita rudzi nerudzi rwako, kureva kuti panguva iyi Satan was now able to have his own seed through the woman. Saka pane maseeds aizoproducwa nemukadzi. Satan aigona kucreata ake maseeds. But zvikanzi mukadzi uyu ane seed raanenge achizvara, seed iroro ndichavenga neseed rako. Ndonyaya iri kutodemonstratewa in the next chapter, Genesis chapter 4, Cain naAbel. Cain naAbel, mukadzi uyu akuproduce maseeds mairi, the seed of the serpent and the special seed, the seed of God. From Eve came out Abel. From Eve came out Cain. Cain paakazvarwa 1 John 3 verse 12. Inoti tisingaitisa Cain, he was the seed of the serpent. Ndiwa Satan. Saka Cain anga ari wakaipa, but Eve anga ari waMwari. But zviri kunzi pachaita ruvengo. Ndosaka Cain paakaipa mberi paMwari asinganamate nenzira chaiyo, Abel akauya nenzira chaiyo, Cain akamuvenga. Alright, mufundisi. Maverenga. So ndikutsanangura process iri kutaura kusvika parufu. Yes. Handika? Iro ruchapwanya, saka yatoo plan of redemption. Rudzi rwemukadzi ruchapwanya musoro wako, iwe ucharuma chitsitsino. Jehovha Mwari akaitira munhu nemukadzi wake nguo dzamatebwe akavafukidza idzo. Dewe rakabva kupi? Dewe rinobva kumhuka. Saka musi uyu Mwari ane mhuka yaakauraya, akatora dewe remhuka iyi. But mhuka yacho haitaurwe naGenesis 3, inotaurwa naRevelation 8, Revelation 13 verse 8. Inoti panapa vose vanogara panyika vachanamata chikara. Chikara chinotaura ivo vasina kunyorwa mazita avo mubhuku regwayana rakabayiwa pakuvamba kwenyika. Saka wakabayiwa wakafa ndiJesu. Saka gwayana saka kwakatorwa a literal lamp. Gwayana rinobva raurayiwa vachiona Adamu naEve. Ndibva vanzi righteousness yaTamu. Saka mapinda muchivi. Asi kuti mudzoke muoriginal state yenyu, because vese inoti vakaona vashama vasina kupfeka, vasina nguo. Alright, mufundisi. Yes. Ndo panomubvunza wangu kuti saka vhesi yakaregerei kunyora kwakuti musi wamunoudla gwai richafa. No. There was no need. Because nyaya yaita sanaAdamu naEve. Why would they need to know? Waifana kuzoona plan yaMwari vofara and get excited kuti they are hopeless. Vatiza pamberi paMwari kuti hatichazoona nemudhara, tashama. All of a sudden there is another chance for them to go
again. Alright. Ko nyaya iyi yokuti muchero wavakadla uyu ndewokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mungatsanangura here chirahwe chiri ipapo? Inyaya yechivi here iri kutaurwa iyi kana kuti chii? Inyaya yechivi, kuziva zvakanaka nezvakaipa. ndizvo zvekuti vafambe muprocesi yekuenda kunodya muti uyu. Waitofamba bedzi muprocesi yekuunderstanda good and bad. Because mukatasa mukunyengero kwaita Eve, Satan aimuratidza zvakanaka nezvakaipa. Alright. Process yacho. Alright, thank you. Ndotenda. Mubvunzo wondozoda ipapo ndowokuti vasati vadla vanga vasingazivi zvakanaka nezvakaipa here? Yes, vasati vadya vanga vasingazivi zvakanaka. Vanga vakamira sei? Vasati vadya, they were just perfect. They only know good, because vesi inotaura we don't really know, because pane zvinhu zvatisina kuudzwa mutext. But we can take from what we are reading, like Genesis 3 verse number 22. Zvino Jehovha Mwari apa vanga vadya muti ava akati, tarirai munhu ava semumwe wedu, zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Kuroti apinda musiteti, anga asiri musiteti yekuziva zvakanaka nezvakaipa, anga achingoziva zvakanaka bedzi. Paanga achiri kuseri kuna kanzi muti uyu ndiwo unonzi wekuziva zvakanaka. Saka ora chimufundisi. Saka ajoina nemama zvikunzi ajoina great controversy. Akuziva zviri kuitika. Saka muri kuti zvakanaka waiziva. Aingoziva zvakanaka bedzi. Anga asati atesta rebellion. Kuziva kuti chinonzi kupanduka kuita sei. Denga rese neuniverse yese yanga kutoziva kuti kune kupanduka. Alright. Because vhesi kutoti kurwa kwanga kwatoitwa kudenga. Michael nevatu vanga vatorwa neshati kwanga kwatomboita hondo. Alright. Saka vanhu vanga kutoziva kuti unogona kutoita hondo naMwari. Unogona kutorwisa throne. Saka Eve ipapo manje imufundisi makataura mukati zvakaita kuti chivi chibvumidzwe ndezvekuti Mwari haadi kuti vanhu vashande semarobots. Chinhu chinongoprogramiwa chokunzi hachi chinongoita zvakanaka. Robot riya harizivi kuti ndaita green, handiti zvakangosetwa kuti rite green rite red. Even pasina mota rinoita red. Rondimisa panyamba yondikuroza hangu kuti harisi intelligent, harisi smart. Saka muri kuti saka munhuzve kana anga achingoita zvakanaka ranga riri robot kuti wakangogadzirwa kuti aite zvakanaka. No. Akapiwa clear conscience. Clear conscience kuti ispe zvakafanana nesu today. We can choose to live right or wrong. But we know wrong. We know wrong, we know right, because we are born in a world itorine wrong, in a right. Dai takazvarwa tichiziva right. If you are born in a house where right is taught carefully, you will never live wrong. A home that introduces Jesus to your life, or a home that also moves you, train up a child in a correct way, iri well trained, panyika pana, you can live a righteous life. Jesus was born mumba Mary. Mary, she was perfect in character, not righteous. Character yake aizama kuteerera Mwari. She was well, and that's why she was chosen. Because Mary akanga akawerenga achitotenda muzano rokuponesa mugwai kuti tinoruramiswa negwayana rinozouya. So even azvara mwana, saka denga raida mukadzi ane a clear conscience, even azvara mwana, Mary akafambisa Jesu kuti muupenyu hwezvivi. Because Jesus is not condemned from birth to death. From his Alpha and his Omega, from his Alpha the birth and his Omega the cross, Jesus is not condemned. Jesus haana paanopomerwa even pauchechi, ari mumaoko amai wake aMary. Mary akamudzidzisa kurarama a perfect life as a mother. Ndobva amisa next stage of his phase of life, kuroti it's possible to live that clear. Jesus is the second Adam. He demonstrates well. Nyaya iripo ndeyekuti iwo today uri kuda kuzvara. Saka upenyu hwaJesu anga asiri programmed, but he had a chance to choose. Adam na Eve vanga vaine perfect mind, a perfect character,
but they also had a chance to choose kuti vachada kuita sei. They were not programmed. They would live their life like Jesus himself lived his life perfectly in a world with sin, achitoziva kuti ndikaenda uko ndinotadza, but he had to choose correctly towards what is right, depending on God as his father. Adam ndo zvaifanira kuita naEve, kuramba wachiconsulta. naEve akaona nyoka yataura paya aingodzokera kuna Adam kuti ndasangana nenyoka. Alright. Zvinokuudza kuti they were not programmed. Inyaya kuti Eve akadya asina kubvunza Adam. Dai anga ari programmed akati nchambono kubvunza baba. Taiti zvimwe anga akaiswa program yekuti hauna chaunoita usina kutaura naAdam. The fact kuti akadya ega asina kutombotaura naAdam akazonomupawo, it's a fact that he was not a robot. She was not a robot. She was clear in making choices. Saka vaiziva zvakanaka nezvakaipa. No, vanga vasingazivi kuti zvakaipa chii. Vainzwa nezvazvo. Alright. But vanga vasina kuzvi experience. Alright. Mfundisi, isu vanhu tiri vanhu guys. Adam wakararama, I don't know how many years ago, maybe 6,000, I don't know. Isu chatakatora pana Adam chii. Mukatarisa muchaona kuti baba vanogona kusiyira mwana nhodzera, handiti. Saka nhodzera dzatakatora pana Adam chii chaizvo takatora muviri wechivi here, kungoti chero watongozvarwa uri mutadzi, kana kuti taka-inherita inonzi weakness towards sin, kana kuti propensity yokuti you are inclined to sin. Now takatora condemnation. Saka vanhu vakabva vakondemiwa. We were condemned. Pasina return. Condemned. Kuti iwo pamwe, for example, I don't know if this is the proper example I can give. Kuti iwewe baba wako imbavha. Pamunokufa munzi ndo wana wembavha ka. Iwo usina umboba. Saka zvakanaka wiri. Kati zvakaitika katakatora through Adam we are condemned. But saka iwo kuti uchizonzi ubvise umwana kuti aiwa baba wangu imbavha. Kuti society ichibvuma kuti iwewe wakazvarwa nababa mbavha is how we are going to live even with that nickname. Yekuti wana wembavha wanemba vanhu voti baba wacho wanga uri mbavha asi wanawo. They've proven and they fight for a good name more than the name of their father. Alright, muri kutaura zvakanaka. Yes. They have proven that they are different. Yes. That is the purpose of salvation through Jesus now. Amirai. Yes. Varatidza kuti vakasiyana nababa. Yes. Saka vanhu vo vamwe vakatevera Adama havana kupuwa mukana wokuti vaite zvekupruvha zamataura kuti vakasiyana naAdhamu. Vakangonzi nokuda kwokuti muri vana vaAdhamu condemned. They were condemned, but vese vari kuzvarwa paine masolutions. We see Adam and Eve vachizvara Cain naAbel. The instruction is there. Cain and Abel, for you to be perfect, tendai mugwai rakapiwa. Believe in the lamb. Cain chose akati ndiite zvegwaini, ndiite zvemaveji, chemberedza gumana, garlic. It's a choice. The lamb was given. So hapana munhu ari kuzvarwa pasina nzira yekuti ararame zviri perfect. Alright. That also is shown in the life of Jesus. Asi nyaya iripo ndeyekuti kana watongozvagwa uri muchivi. Kana wazvarwa uri condemned. Because mbereko iri kukuzvara, Eve anga ane mbereko ine chivi, iri condemned yatukwa. Ndosaka anzi zvakuitika because mbereko yako yatukwawo, wakuzvara uchirwadza. Mbereko yako yaane chivi. Mbereko yako yaane chivi kuti yatukwa, yaane chivi. Saka kana wakuzvara vana unozvarwa nekurwadziwa. Alright. Because pawachangooda kuzvara chinhu chitsvene hachichagone kubuda chisina marwadzo, nekuti mbereko yako yaane zvivi. Saka kuti uzive kuti you are now in a sinful world, uri munyika yava condemned, uchazvara mwana nekurwadziwa. Okay. Saka mukubudisa nekurwadziwa kwayo kuratidza kuti nyika yakatukwa, nyika ine marwadzo. Alright. Mfundisi, mambotaura apa mukati Jesu ndi Adamu wechipiri, second Adam. Ndoda kuhwisisawo kuti iye Jesu uyu
paakauya pano panyika wanga akafanana naAdhamu. I know, I propose that you bring that as a total lesson. Yeah, that, because I need to put a lot of information on that. Unless you want us to drive to that, but it's a good question. I think let's drive to that. I don't know. It's a good question. But I know. No. You take a lot of time for me to explain that. Just give us a brief. Yes, akafana Adamu wo atadza here kana kuti that one we need to dissect the takutorwa plan of redemption, how then Jesus has been given until the cross. I will give you that episode. It will clear nature Jesus, the nature of Jesus, the incarnation here. The incarnation, the 7 strategies of God in the incarnation through Jesus. Yes, we address that. Saka align ourselves in that. Saka muri kuti uyu muhunzo unotoda lesson hauntoda lesson ndikangoiti bvuzva yainoita because social media vanhu vanodambura chete pasina explanation saka vanonzi haana chaakatsanangura ndozvaakataura, then we create more debates in the vanhu vakuti heresi iri kuparalright mufundisi. Saka zvamaita pano mufundisi mandigura ndizvozvo mandigura nokuti ndakugura wakanaka mubvunzo, but ndiri kuti I don't want to fall as a victim also because social media vanodambura pavanoda. And we end up vanhu vanotichena munoteera podcast ainzi hando zvaakangotaura, so I will become a victim yavo. Mubvunzo uyu ndoubata ndichauya nawo, munouya nawo patinoita the incarnation now, the purpose of Jesus in the whole process yavo. Alright, saka muri kuti mufundisi vanhu vakatora nhodzi raichivi. Yes, and chana choga chazvagwa chitori nechivi. Yes, hapana. Saka chana chazvagwa nhasi chana chidoko handidi kutaura chine ndoda kutaura svava ichangobuda muna mai vayo svava chikanzi chazvagwa chikafa chinoenda kudenga. No, iyo subject hatigoni kutonga zvekuenda kudenga. Mwari angu musatonga, that only belongs to God. Atinopa information iyo, but we know kuti Mwari anorova vana nekuda kwezvizvi zvemadzibaba. Zvine vhesi izvi, Mwari ndiri Mwari anogodo ndinorova vana nekuda kwezvizvi zvemadzibaba. Asi hachizivi ndiri Mwari kaisati judgment. Saka Paul anoti Mwari ndimutonga akarurama. Saka hatigoni kuti mwana uyu aende kudenga. God knows pamwe anoponeswa nemamerits evabereki vake, because Mwari ndinorova vana nekuda kwezvivi zvemadzibaba. Ko kana vasina zvivi vakarurama, vana Mwari anovaita sei? So we don't know if God can take also merits of the father and the mother oisa pamwana, kuti since vabereki vakarurama mwana anofanira kururama. So that mufundisi tamirira hurukuro yamubvunzo wamatiti wakarebesa mindiro yawo. Ndandoda kuti ndiverenge nyaya yevana iyo pana Psalms 51 verse number 52 verse 5 51 verse 5 ndi David arunyora nditarirai ndakaberekerwa muzvakaipa, mai vangu vakandigamuchira muzvivi. Ndozvinotoitika izvozvo. Unotoberekwa mubereko yakaipa. Because mbereko ndo yakaipa yaane chivi. Saka inokuisa munhu ane chivi. Mufundisi, nyaya yechivi takuda kuti tipedze nokuti mubvunzo uya mauisa uko. Ndizvozvo munondipa yaya. Chinopedza chivi chomunhu chii? Chinopedza chivi chemunhu, the opposite of sin is righteousness. So kuti titi hapasina chivi pane kururama. Kunouya sei? Kunouya nekutendeuka, kubvuma your condition zvauri. Kana wauya zvauri, then you look for solutions, and the solution is given is Jesus is your only solution. So Jesus is the solution. Jesus is the solution. Zvatakatangwa naAdam, Jesus then will deal with that precisely. Alright, which is our grace, which is our sympathy. Okay. Alright, mufundisi. Ko kana munhu akapenga, mukuziva kupenga kurwara pfungwa, kurwara pfungwa, tikati kupenga kuda teta vamwe vanozoti takanganisa kutaura akarwara pfungwa asati aziva Jesu unoenda kudenga. Zvekudenga ndatotaura. Zvekudenga ndataura, anotonga ndi Mwari.
tomboti munhu ndina dambudziko nazvo ndati inini zvokudenga. I also know in that notion kuti all people who died in Sodom were not Sodomites. I also know in that notion kuti all people who were burned in Sodom, there were some made people also were burned in Sodom. But even up to this day, right. No one will question the judgments of God. Right. Because whatever judgment that God will bring, we know, we are rest assured it is a righteous judgment. Saka I know kuti vanhu vese wakafa even panguva yaNoah vamwe vacho wakafa vari wachechi. Saka zvese izvozvo I don't want to kana paine munhu anoda kuquestiona judgment yaMwari, he is also allowed to do so, but God will judge righteously. To do that. Alright, saka zvana zvakafa muSodoma muya zvakatoparara ndizvozvo hazvichamuki ndizvozvo parumuko runouya naJesu. Ndizvozvo. Why should we do that? Kuti vamuke vopiswa futi here? Asi kama havana kurogwa zvakaitwa zvamamuchitaura here kuti Adhamu wakanzi haana kufa ipapo. No, Adhamu akatenda mugwai rakapiwa, which is a different story neSodom. Hatina munhu akatenda. MaSodomites mukatoverenga even they were given a chance through Lot akatopinda muguta hanzi vakamuseka vakati anoita musere. Alright, pana Satani paya takadzidza makati Satani wakapiwa nguva kusvika pakazofa Jesu. Akaramba. That was a very long time. Akaramba kuti. Saka vanhu vokuSodoma muoni sekuti vakapiwa nguva shoma. No, ndizvozvo ndiMwari anoronga zvinhu mukururama kwake, but they knew MaSodomites. Because vanhu vese vari kubva MaSodomites ari kubva pana Canaan ndiye ari kubva mumhuri yaNoah. Because Noah akazvara Ham akazvara Mizraim, Put, Cush naCanaan. Genesis 10. Saka vanhu vese vari kuvaka guta iri vanga vaine number one knowledge yeinformation yezvakaitika pamazuva aNoah, kuti kune mvura yakamboparadza nyika inei. Vanga vaine information yeGarden of Eden. We know that because Genesis chapter 13 verse number 10 inoti vakavaka Sodom seGarden of Eden, semunda waMwari. Saka they had information of the Garden of Eden, they had information of nyaya the four, kuti nyika ine chivi. They decided to live according after their own lust. The solutions were there. And God dealt with this issue righteously. Hapana ngati zvakaitwa naMwari muSodoma akakanya nangodai uriwe Mwari, you could execute the same judgment when you read the accounts. Alright, mufundisi ndotenda. I think imapindura mubvunzo. Obviously mubvunzo mukuru wanga uripo ndiwo kuti wamazoti uyu unoda chinguva. Yes, sure. Wokuti iye Adhamu kana tichimutarisa naJesu. Jesu paakauya pane rino pasi wanga ane nature yaAdhamu asati atadza here? Of course. Kana kuti wanga ane nature yaAdhamu atadza? Yes, we will definitely deal with that. Ndo pane nyaya ipa. Aiwa, hapana nyaya ipa. Kana usati wane information inyaya. We respect that because muchiri mubvunzo. But you are going to be amazed kuti hapana nyaya imboripo. Alright, so tinotenda mufundisi. Nasi tombo matigurira panzira mufundisi. Tinotenda, thank you. Saka nyaya iyi ndo yetichauya nayo. Bless you. Tinzwe kuti Jesu paakauya panapa. Bless you. Wanga akafanana naAdhamu asati atadza here Adhamu? Kana kuti wanga akafanana naAdhamu wanga atotadza? Yes, sure. We will definitely do that. Zvakazofamba sei? Wonderful. Bless so thank you mufundisi. Tinotenda murambwi. Muwerengo yakanaka. Thank you very much. My time. Thank you. Wonderful. Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako poneswe. Tariro parwendo simba plus vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwamwari rojekeswa pachena. Uya unzwe
chokwadi famba imuchokwadi patana inesu chokwadi chichakusu